Pamusoro isapo. Ewe baba. Tauyawo pano nemisekuru Mupambwa wamava kuziva sezvo muchigaro teerera Platinum FM pamunja yawa. Tiri kutrenda muri kungodzinzwa. Muri kuti mimi muri kutsinzwa zuva nezuva. Saka ndinonzwa kufara nazvo izvo. Ya pangu pano paita chapwititi chisiri kundifadza. Chapwititi chiri kundibata. Pana baba vanonzi Fanuel Zulu. Vanga vachigara nemwana wavo musikana. Baba ava adzimai vavo vakastroka. Adzimai vastroka. Aminu maonera nemafambiro anga akuita nevana. Nemwana musikana. Anenge anga akumaabuse kumuita mudzimai. Saka hazvina kuita umbowo kuti tikurumidze kumhanya kuti ari kutora mwana. Ndingambokubatai muromo zvishoma saka. Vakastroka zvenguva yareba zvakadii? Vane 2 years yezvino. Vastroka. Kuti achingavere chikonzero chekuti kugarisana nababa nyakupomerwa kuti amai avaive nekushungurudzika pazviri. Izvozvo zvofanirwa kufambidzana nekuti amai vadaro vakazoti vati gare gare ndobva vazoti aiwa ina ndichada kugara nababa. Ndobva vatama vakugara kwaamai vavo vasiya baba nevana vachigara vari vega. Saka mafambiro ababa ava vanhu vanga vachiona but vanga vasingati chingoo kwandiri. Ininiwo nekuona pandakaonawo mwana ndakaona kunge mwana azvitakura. Ndobva ndaudza amai sabhuku maonero andiri kuita mwana waanenge azvitakura. Ndobva amai sabhuku vati tingadii ari mwana wavaridzi. Ndobva tabvunzawo veutano. Pane atsanana vanofamba kunosvikanza aiwa zvinetse sabhuku. Itai kuti mwana atestiwe motenga plague test mwana otestiwa kuti ane pamiri here. Ndobva amai vaita saizvozvo ndobva vatesta mwana. Vakazviona kuti zvechokwadi mwana ane pamiri. Mwana aonekwa kuti ane pamiri. Mwana akabvunzwa kuti pane mwedzi mingani zvanzi no plague test haitauri kuti pane mwedzi mingani. Inongotaura chete kuti une pamiri. Ndobva tagara ndikachiona kuti nyaya yakundiremera sasabhuku. Ndobva ndamboti kuna baba tarisai muone mwana ane pamiri. Mwana akaita pamiri mimi sababa munoita sei? Muridzi wemwana. Muridzi wemwana. Tandanisai mwana aende kumurume wake. Zvakaitika izvo vakatora nguva svondo. Svondo point ndikaona kuti kunhai kuramba wakachengeta mwana sei asi mwana haana kwekuenda. Sabhuku mirai zvishoma. Baba ava munhu watingati tinovimba naye here ane responsibility kunge achichengeta mwana zvakakwana here pamba. Munhu anodhakwa here. Munhu akamira sei? Vanhu vanodhakwa zvavo vefodya vakarara. Saka zvamira zvakadaro. Baba havana kuita saizvozvo. Mushure mhosva inongodaidzana. Nemazuva mwana akadzoka zvikanzi amai sabhuku nechirwere. Ndikati chirwere rudzi nyatsobvunza mwana. Zvikanzi chirwere ichi ndaane maronda. Handichakwanisa kushanda kuri kuita kuti kunge kune ronda kana kuti kune mota. Kunenge dzake dzakavanzika. Pakareba zvakadini pano? Apa pakare padhuze. Iyo mota yaenda navo yatodzoka mai manje. Yapinda mucompound saka ichatipa information kuti zviri kufamba sei. Saka zvadaro mwana ndakazoti aiwa iya mhosva kana mwana ane maronda zvinorari pane ari kutamba naye. Ngatite kuti ite police case. Baba itai kuti munomhan'ara nyaya. Baba havana. Sezvino ndiri kubva kunoamutsa kuti mwana amuka sei nemaronda ake. Zvikanzi handei tinomutsa takamutsa mwana zveshuwa asagoni kufamba ngakuta naye. Ndichingopinda muroad ndobva ndasangana nemapurisa echinoi. Ndikati pano paita nyaya yandiremera ndega handichaigona yakudai mimi. Tichienda kunovadainza baba vakabva vatanga kuchekerera. Vakutiza baba. Vakunopinda mutsanga. Ndikati baba handichawa mai. Ndichoko kumwana akutiza. Ndikati aiwa ini zvandakuita ndakuchimhanyisa mwana ndandine zvimagambusi ndobvisa zvimagambusi ndokuti naye mwana. Ndakanomubata chinhambo kana 600 michinda yenyu chairo vanofana kunge vachita basa iroro. Ndobva ndamubata ndobva ndadzoka ndikati mwana uri kutiza iwewe ndoda kutobatsirwa kuti unorapiwa. Usatiza hande ava havasi vanhu vanokurasa havandirove. Ndikati aiwa enda ndobva ndamunyengetedza. Ndobva ndamisa maoko emapurisa. Mapurisa ndobva aenda naye. Baba tichingoti gare baba vabuda nepapa. Kwe wanga waenda kusvikanza aiwa handina kutiza ndachimhanyira kunotsvaga mari kuti ndiende nemwana kuchipatara. Ngwara kupedze gore. Mapurisa aenda. Ndikabva ndatuma machinda angu ndikati batai munhu. Ndobva vamubata zvanzi sabhuku munhu wenyu. Auya munhu zvikanzi chiregai ndinochinja nditevere kumapurisa. Tatapuwa umwe muneighborhood akanga anzi atevere naye. Zvikanzi sabhuku ndoda kuti ndigeze ndobva atora bucket. Ndikati unditize here zvikanzi aiwa ndikutize.
ndekuenda pachimugodi apo unichera mvura. Achisvika pachimugodi chibhaketi tsve pasi speed ini munhu ane nyaya pane nyaya sei ari kunditiza. Ndobva ndati vakomana batai munhu vakanobatira kumusoro uko kumisha iri uko iyo ndobva anobatwa ndobva vaya naye kati aiwa utize ita kuti uende unogadzirisa nyaya iyi. Ndobva azobvuma kuenda nevakomana maneighborhood ndobva vaenda naye ndobva vanomupereka kumapurisa. Akaitawo 2 days ndokuzodzoka ndobva adi ndobva vaenda naye akadzoka zvikanzi andangotorwa statement ndadzoka. Saka adzoka mwana akanga arapiwa shuwa handaidzima nokuti imi muri panhau saka pamwe vanoda kunzwawo kuti halo madzoka nemupurisa wechikadzi angasvike kuno here timbomuonawo. Ndine vaenzi vangu handinawo pano vari kumudawo. Pane zvaari kumboita ndokuda kuona vanhu vaigara naye pane vari kuvadawo kuno zviri agent ngavamboedzawo kusvika kuno. Ngavatibatsirewo nekuuya. Alright. Ya mapurisa ari kuteverawo kuti aone kuti nyaya yacho yakamira sei. amanga muri right gogo alright vanoziva kuti foni anoziva nharaunda anogona kunge achitsvagiwawo kuti chibudu. Saka nyaya dzedu ndedzekuti isusu toda kuti tinzwe kuti mapurisa vari kuzvifambisawo sei kuti isu mwanasikana wangu watisuda kuti ajenyerere. Izvozvi pane vakati vachamubatsira nyange nepreparation nezvese zvinodiwa kana amai vakadaro takavatsanangurira saizvozvo kuti aiwa mukayamurechai sabhuku kumapurisa uku kureva kuti shoko ramataura kuti baba vakamboti tizei pamuri vakazomboti futi tizei vari kuiziva zvakasvika kumapurisa vari kuzviziva. Vakazobvunzwa nzi sei manga muchitiza sabhuku. Sabhuku ari kuda kukubatsirai muri kutiza muri kutizei ndo pakatangira kuoma nhau yavo. Kweiye mwana haana kubvunzwa here hamuna kumubvunziridza here kuti chii chakaitika pavarume vese ava. Varume ava vese vakazviona kuti sanganisira nababa vacho mwana uyu haana kuendeswa kuchikoro ndo dambudziko rakaitika. Haana kuenda kana grade 1 kana chii. Musikana uyu ari kuti wekutanga akanditi handi ndinokutemhera nzimbe kugadheni. Asvika mugadheni hamuna kuwanikwa nzimbe akazowanikwa achitsvingirwa pasi achirepewa. Achiti iye pane vakandoona ndine mawitness akaona pana ani nani vakataura dhiva tovana tudiko zvato twakaona achiitwa izvozvo. Ndobva kwaita wechipiri akamuti uya kuno ndikupe raisi ndibikirewo raisi amai nini ndikokupaiwa. Achipinda mumba hanzi akaita zvekundidhonza sketi ndokunditenhera mumba ndokundibata kundita chimiro chakaita sero chinotodiwa nenyika yese kuti anyo vanhu vane nyota dzavo dzavari kupedzera ipapo akaita sei haana mbonyanyoita zvinofadza chaizvo mwana mudiko zvekungoti vangoshandisawo advantage yekuti anotambudzika. Baba ake vanotambura havana havaendese kuchikoro pamwe vangori munhuwo anongorarama kuti kamuti uya uitawo zvakati tomupawo kana chibage ndibatsirawo basa ndokupawo zvinoita kuti ararame zvemusi iwoyo. Kureva kuti baba vanogona kunge vachipedzerawo nyota yavo pamwana wavo pakare futi. Vari kupomerwa kababa. Vari kupomerwa baba vane zvipomerwa zvakanyanya ndo vakatotanga mwana zvokutoti mumwe atoti pavadzoka apa mukangovaona anenge angoona vaZulu vachifamba nemwana wanga vabata vamurova tozonovabvisira faindi asi anenge adiscipliniwa. Sabhuku ndinoda kukutendai chaizvo nebasa ravo. Vana vamwe vadika ava kureva kuti hapana here kuti dambudziko. Pane kamhandara kati kari kuma 13-14 ikoko ndiri kukatyirawo futi kanoda munhu anokachengeta. Kaongere kuti zvakamira sei. Uyezve vana ava kadiki kacho kakambonzi torwei kane 4-5 years kakambotorwa kakaenda nemunin'ina wachoni vachingosvika kwamai nini wabva vati kuno kwete haungatori kuti wanzira vana ndobva vatomborwa ikoko kamwana kai kakadzi masiyana nemamwe masabhuku angangogarire nyaya sababa vanogona kuti ndingasungiwe ndakapara mhosva bataine papa chandaandinazvo zvimwe vanotoradza nourombo havana chavanokupai
Ivo vakomana vamuri kuti vangasvike kana 6 kana nhamba iyoyo Mwari ndaanoiziva vanopedzera nyota pamwana. Hamufungi kuti vane zvirwere here chimana chenyu chine pachizobuda mwana achidhanira mumwe wacho atori pachirongwa chemapirisi mumwe wacho akamuningirika asi ari kuti zvakachinotestwa nezuva ndakaenda patest yeHIV chakanzi handina chisati chandibata saka tisingazivi pamberi apo kana chichiri muroho chichiri kudhivhelopa here hatisi kuziva saka ndo chimiro chiri muno. Asi sabhuku amuone here pachiita umwe ukama unoda kuprotekta baba kuti vasasungiwe? Yave ukama vari kutaura satete vamakaona vainzosataura makaiteerera nezuro ndo zvakanyanya kufambira nhasi tete vaiti usataure paisita kuenda paground tinozvitsvaga saizvozvo. Saka iye ari kuti ndakanzi taura vanhu 3 chete usapfurikidze nhamba saka iye akalimita nhamba achiteedzerawo zvaitaurwa natete. Zvinouraya umbu. Inini kuti ndizonyanyo kuti ndishingirire ndakatuma mumwe munhu ndikandibvunzirawo bhozhongora kuti nyaya iyi inofambiswa sei. Bhozhongora akati aiwa nyaya iyi sabhuku kana musina kufambisa nyaya mukati munopinda uyu baba vemwana mukati vacho vakabvisa mwana mukati saka ndozvandafambira saka kuti sabhuku muchienda mukati kana makazvigarira asi ndinotenda vekwazvimbamo ndinyadzise. Aiwa tinyadzise takabata basa redu nemazvo tiri kulinga nemapurisa zvese zvavari kuita tiri kubatsirana tichionesana. Asi sabhuku hamuoni here kuti mune dzimwe nyaya dzinogona kuti dzichiitika kunze kwei muno mudunhu renyu munharaunda yenyu dzisiri kupinda kwamuri kana kuti dzamunonzwa zvenyu kuti dzisingauye kuzonyatsomangarwa zviri pamuravo? Akuno kuti zhinji ndedzenhingirikini asoti vanorovana mukati umu. Aiwa ini nyaya ndakaona sabhuku mukangonzwa chinhu chaita ugugu kuratidza chiripo chinoda kutsvagwa izvozvo papa kuratidza kuti pakabatwa mwana uyu vanhu nokuzerezera kweko zvaitovepo zvokuti ingadai isina kusvika nguva yakadai baba vangadai vakavharirwa kana chirwere ichi kana mwana uyu chikadai isina kumbata. Pachirungu vanoti where there is smoke pane moto pane fire. Kamoto kambereveri kanongooneka kuti kune zviri kuitika. Saka mukama mukaoma makadiwo kwasha mwana ndigasa havaitombophurawo nekwagasa uko vachienda nemwana nechekusango ikoko vachinoitawo zvavaita nemwana wodzoka. Saka baba vakabvira kare kuonekwa vachiita masipotsi avo. Ndozvakapa maistroke izvi nokuti vanenge vachinzi ukangozviti bufu tinokuuraya. Nyararai nyaya idzi. Sibirai padhuze uyu ndigasa uyu mufana waRomeo. Ndo vaimbi vedaro. Romeo tiripo makadiwo vaimbi imbai zvinhu zviri kuitika musaimbe zvimwe zvezvemafaro chete imbai maproblems ari kuitika musociety kuitira kuti titake these problems andizika. Baba vaionekwa vese vaivaona vanenge vachiti pana baba ndo pane vana. Triki yaita kuti azobhinya mwana anogona kuti opuwa basa kwaanenge achishanda woti mwana tevera nechikafu kusinani mwana wotsigawo pureti woenda paanopa baba sadza kune zvaiitika iko. Sabhuku hamuoni here kuti zvinenge zvine chekuita nemiti? Ndizvozvo zvinobvira kana toti zviri spiritual zvemubobobo saka vagraduata kubva pamubobobo kune kuspirit yega vapinda kufeya donge vakavimbiswa zvitima kana mabhazi kana mafleet of chariots. Tambura kwega uyu urombe aiwa aitamba zvigure Jesus Christ. Pamwe mishonga yavo asi mwana wake musango ndaitsvaga mapango bati patakangobudikira ipapo ndanamugomachala angasikafunzira panobuda vanhu munhu ari kutsvaga ini mwana wake musango munomu hapana demuri hapana chii vakazongodisapira zati vanhu havana kana chavatima pana havana kana chavanga vatsvaga. Aiwa baba vane nyaya pamwana wavo vane nyaya muchinda iyi hachazokwana nepolisa kuona kwangu dambudziko riri kune vanofurira vanoti miti mati kuzvigure zvigure uyu urombe chete urombe chakasikwa chakaita zvatakaita mumwe nemumwe mupurisa pachawo
ukaona chinhu chisina kumira zvakanaka, nyangwe hazvo zvikazonoongorora kuti hapana nyaya, asi unenge wataura chokwadi kuti sekutaura kuita mukoma kuti ndakaonawo panzvimbo yafunga varengeri private ava vanga vasina kana dambudziko, dai paripo pakabviwa dare rese tazvishamura zvaibva atosiya baba nemwana nzvimbo yakafanana yakawandika chinhu chakarema kaitoto. Saka zvizhinji zvinoda kudi zvigadzidzokera pamayambo. Uyu sabhuku nyaya yaBaba ava nemwana tikaisendeka parutivi tinoda yedzidziso. Mune pamunozoita here misangano muchikurukura kana zvotodawo mapurisa mukati vaadresi community ndizvozvo vanombouya zvavo mapurisa pane papa vachidzidzisa vanhu kuti chakadai pane toll line iri free kana muine zvamaona zvakadai kudzidzisa vanhu kuti vasachengetedze chakaipa. Asi kana iwo sabhuku mune mvumo futi aiwa ndinomboedza kutaura kuti uyai vana vangu muno hatidi munhu akadai hatidi munhu akadai tofarira vanhu vakadai vanofamba nenzira dzakadai. Asi isusu tanga tiri kuchema kuti nekufamba kwenguva vanhu vakadai havagarike naye, munhu akadai anenge aida kubviswa munzvimbo. Tichaisawo kumadzimambo kuti madzimambo anoti kudii nemunhu anenge akadai, huku inodya mazai ayo inopiswa muromo wayo, uyu woitwa sei? Manje vakadai kaisita kuya tigarowo kaisi manzira ndikuita mwana wanduziyana vamukati umo vakataura kuti muchinda yakangodzoka chete kupolisa kanzi hapana zvaitwa nemutemo. Make sure that aizopara mhosva yes, vanhu vane pfungwa dzakanaka, pfungwa dzodzo dzakanaka. Just imagine anga atotorwa mwana wake mudiki wacho muchinda anonzi Mwana anopinda kuGhetto Ministry zvakati mwana aende ake kuchikoro because vanhu vanenge vachiona havakwanisa kubudira kuti mutora nenyaya vatera iko kafunga kuti zvaanoita endo zvaitwa chi. Asi mukuwashaka seni zvangu ndoda kuti ndidzoke kunjere dzimwe dzinouya nehumwe hukama hwaBaba ava mupepetreta wenyaya idzi vari kupota vachida kuti vaende kumapurisa vavhare nyaya vachirerutsa satete avo. Tete havana kumira musha, tete havagari kuno, havana chavanoziva, but information yavaiburisa yaiva kurerutsira hanzvadzi yavo. Havagari kuno. Ndakasara ndakati hasha ndakatira kusvika ndakatisipeko but vakati vachibuda paGedre hospital vakawanikwa vachifonerwa kunzi uyai tiri Platinum FM. Chete vakadaira foni vakati tichangobuda kuti mwana arapwa yanzi arapwa hake but didi hamene ndatsipwe ipapo indi andiri kunomba ndakazvirwa zvisizvo. Tete vari kuedza kuvharidzira hanzvadzi yavo. Ivo varakuti zvichazonge zvina basa. Zvinovasungisa. Iye munhu hazvizati andakamisa pavhaisi anga achionekwa each and every time. Taimira tinyatsora kuti nyaya ndakubata exhibit ndoinokosha ndiyo yakanetsa kuti muchinda uyu sezvizvi zvaizonetsa kuti akafungidzira munhu kuti anokuvengera mahara but taane chokwadi taane humbo hwekuti muchinda uyu ndiye muridzi webasa rake ende vakatombovaona mukati mevanhu vanenge vari kutaura vaona pakati kamboona pakati. Nyaya iyi yakatanga kare pane makore anenge maviri kumashure kana ndisingakanganisi. Yaingotaurika munharaunda zvichingotaurwa kunzi munhu anenge akuvata nemwana wake arudi azomboita pamuviri, pakamboita guhu rekuti anenge ane pamuviri pakazoshayikwa pachinzi panenge pazobviswa pakatombouya mapurisa panyaya iyoyi vachitsvaga umbowo wacho. Saka pakaita sekuti pashayika umbowo nemhaka yekuti hapana munhu anga akamira pairi zvizere. Mapurisa akatodzokera pasina nyaya. Saka this year zvakatanga futi kutaurika nemahunga kuti musikana uyu anenge ane pamuviri zveshoopedzera paakutooneka kuti pamuviri panenge paripo. Nyaya dzikatanga kungofamba saizvozvo kupedzisira nyaya dzedze dzatekeshera sezvadzaita izvo dzikasvika kuna baba vacho, nyaya dzikamangarwa polisi kuti kune munhu akadai so ari kuita zvakadai nemwana wake and so on. So chandiudzira ndechoti sabhuku vakazotanga kuferefeta nhau idzi kuti dzakamira sei kumusikana wacho. Musikana wacho kupedzisira akutaura vanhu vakawanda achiti nhingi akambondidhonzera mumba akavata neni, nhingi akandidai so, achitaura vanhu vakati wandei vemunharaunda. Kusvika nyaya iyi yava pachena zvokuti pakauya polisi zvamai manje apa yauya kechipiri, baba vacho vakatiza vachibva vaenda. Saka vatiza kudaro vakazodzoka tikatovabata isu
tikauya navo apa polisi yanga yatoenda ipapo kukatofonerwa polisi zvinzi mundaro atiza isu tichitomubvunza timuti ko imi mukutizei akangoti handandisingatize ndandoenda kunotsvaga mari yekurapisa musikana nokuti musikana anga akurwara nesiki. Saka tiri ipapo sabhuku vakazomutora vachiti handei newe ugeze titevere newe kupolisi. Tichibva tatobva naye hatandiranwa shoma inini nasabhuku naiye neumwe mufesi anonzi Kaze anogara pamusoro. Tasvika pamba pake akabva anokumbira kunochera mvura yeugeza achibva adzika patsime pazasa. Ndikatoti ini kuna sabhuku munhu haazotize here zvikanzi anotizei kana achiziva kuti haana mhosva. Saka aenda kutsime uku ndakazongofunga nemufesi wandakandina ndikati angatitevere munhu anogona kutiza. Tichibva tatodzika kutsime ikweyo tichisvika takaona pasina munhu pangori nebhaketi chete. Tichitarisa kumagadheni ari uko takaona munhu achibudikira ikoko achitotiza. Tichibva tatotanga kutomutevera tichimhanya, vamwe vanhu vakatanga kutomhanya neuku secommunity. Tikamhanya tichimuchingiridzwa achibva azobatwa neumwe muchinda aitobvawo kwaanga achibva kumiro vachibva vadzoka naye. Vanhu vakatoda kumurova, taitoda kutomurova but takazongodziviswawo nemutemo. Achibva aendwa naye achibva abatwa akubvunzwa kuti urikutizei akati handingotya hechi. Saka kwatiri takangoona kuti anenge ari kuziva nyaya dzake. Sezvo ari baba wemwana aifanira kunge ari iye ari kutorwisira kuti mwana wake nyaya dzifambe zvakanaka. But ndiye munhu anga akutonyanya kuzviexcluda kutiza panyaya dzake. Kusvika atorwa aendawo kumapurisa. Mune here zvamuri kuziva zvamukamboona zvinoita kuti mufungidzire kuti zvokwadi baba pane zvavaita pamwana? Ane shanje dzakanyanya dzaiitira mwana wake semwanasikana. Tinoziva kuti sababa munhu anokwanisa kuprotecta mwana wake, but iye hatina kuona iri protection, takaona iri shanje. Plus ane nguva dzaimboenda nemwana uyu kuhuni vari 2. Nedzimwe nguva waizongonzwa umwe achiti handamuona aine mwana wake kuma8 kusango. Saka nyaya dzaye dzakaguma community tatongoziva kuti munhu uyu anozviita. Ndo manzwisiro andiri kuitawo nyaya iyoyi yakadaro. Futi kakaendero kaita kuhunika aiti mwana akadai neuku iye aenda neuku zvinosanga kumberi. Saka izvo zvakatipa clear evidence zvati muchinda uyu ane zvaari kuita. Because hazvaita kuti toti isusu mwana udai baba udai nekuseni. Asi pakudzoka vachidzoka vese pamwe chete. Pakuzodzoka vanodzoka sometimes vese. Baba ane chidzika chake chehuni, mwana ane chisvinga chake chehuni. Mwana uyu anga atove bhebhi ravo aitipota nekusangana. Anga chatochipota nemari. Anga atori nenguva achiita maactivities. Vamwewo hava pane vanenge vakabata red-handed but vanenge vakutya kutibudisa kumbo kuitira in case because munhu anenge akutya kuti mangwana zvinozonifutira. But tinoputira munhu apa inyaya yaputika iyi tirikuda munhu wese ari kunyatsokuziva ndowatiri kuda kuti anyatsotaura sezvaari nokuti ramangwana hatizviziva. Mwari anogona kukuitira chinhu chakanaka, kungotaura chinhu chakanaka Mwari anongokuitira chinhu chakanaka kwauri. Nai vakomana zvapanonzi panogona kunge paine vamwewo machinda angaite kana kuti sewe muenzaniso unogona kunge waiendawo patsime pamwana. Zviripo here pakuona kwako panhara panyaya iyi? Inini maitikiro anoita zvinhu mucommunity kwandiri zvava nechokwadi because vazhinji vacho pane mazita atakanzwa achitaurwa vakatotiza pakaputika nyaya vari mutsanga zvaizvozvi. Saka munhu haugone kutiza usina mhosva. Kufanira neni matondisvikira ndiripo ndatosangana medhemu apa vakatondibvunza vamwe vacho ndikatovaudza kuti no vanhu vatiza ini ndiripo kuraudza kuti handina nhau. Saka umbowo hwekuti vanhu ava vanogona kunge vakazviita huripo ichokwadi. Chakaipa chinozvara chakaipa. Chakaipa hachina ungwaru. Ziva kuti nyange wakatizira kuGermany vanokubata chete. Kure kwemeso nzeve dzinodi dzinonzwa. Taingonzwawo zvisingotaurwa seizvozvi kureva kunzwa nani nevanhu asi kuti wozozviona iwe usina kuona umbowa. But taingonzwawo zvisingotaurwa kuti zvinenge ndezviri kuitika apa.
baba uyu nemwana chichisozo hapanawo here akambofeyawo mwana kuti nemwe nhau dziri kutaurika unotiwo kudii nadzo. Hapana akambotaurawo naye, mongotarisa chete. Ana amai mongotarisa kuzvara kunodzimba kawo. Aiwa kubereka kunodzimba zvino mongotarisa mwana ari kunzi anoita senherera, haana chikafu, zvichida mabasa ewo ari kubata mwana wega ndekushayiwa kudya kwemwana, kushayiwa kawo. Sezvo apa amai vake futi vanerwara. Saka charwarisa amai ava chii kuona kwenyu? Havagone kana kufamba kana kudii. Pamba paamai vacho ndipapa padhuze apo. Vakatotonhora mafuva. Iyo varipo here amai? Aripo vanotaura zvavo? Vanotaura zvimwe zvinonzwika si zvimwe. Akura kuti havachataura. Anogona kuturikira naye. Ima mugone kuturikira tiende kunovaona. Ndapakaipa naye. Asi mwana ukamari. Vese varipo kana muroora vachaipo. Tinogona kusvika naye. Nerunyere kupe kwainzi mai vacho kuti vatoronzwa vatano kuti kwanga vatigara kumba kwacho. Zvinotonzi nerunyere kupe vakatotiza kubuya kwavabereki vacho nenyaya yekuti aiona sini ichiitika baba nemwana. Saka mai vakarwadziwa ndobva vaona kuti zvinandirese. Bhozi pakatakurwa baba handiti. Mai vakuratidza kuti mufaro wakatunhidzwa. Vakafara kuti aiwa zvaita. Ibaba vakuratidza kuti vasuwa because vakatotiza nechikonzero ichocho. Kuti baba vaita makuna mai varipo noti mai vakastroka one side. Saka vaiti baba vakaita action dzavo mai vakanoti apita ndiende angwani vabereki. Imamono kuti stroke yakarerwa kubva muchiitiko ichochi chaiitika. Inofana kunge yakatora nguva yakareba. Maybe vaiziva madhiri ababa ka. Saka iwo kungorarama nechinhu chakadaro chinokupa chirwere. Unoziva. Asi zvakanaka kuti tisvike ikoko. Right, pari zvino takuenda kumba kwababa. Vane nyaya iri kutaurwa vane mwana. Pari panhau yatiri kufambira. Saizvozvo takuperekedzwawo nevemunharaunda kuti vangotiratidzawo kuti pamba pacho ndepapi, timboona kuti tine here mashoko maviri matatu atingawanewo kubva kwavari, tizive kuti nyaya dzacho chii chiri kunatsoitika zvekufamba sei. Kuda kuti awane rudetsero kubva kune vanobatsira vaya chekudya chichi nokuti magara nemurume wenyu taanzwa ese handiti sunungukai zvinhu musatyi. Tinoda kuti mubatsirwe muwane ruyamuro pamusoro pemwana wenyu, ungave chirwere, ungave mimba yatirunzwa kuti ane mimba, achabatsirwa nevachamubatsira handiti. Urombe hwakaitika hwadarika. Zviri kumapurisa. Kana tataura neruzhinji tinoitira kuti nhau dzemhando iyi dzikamuke mumatunhu ano hatigere. Handitika kusviba kusarambe kuchiitika muvhileji. Vhileji ringoramba riri rakachena. Saka nhau dzinoitika ngadzitaurwe. Kana dziri nhau dzakanaka ngadzitaurwe dzichipembedzwa. Kana dziri nhau dzakashata ngadzinyombwe saizvozvi. Tiri kunyomba zvinhu zvakashata, hatisi kuzvida. Ndisatani tinomutuka nezita raJesu. Mama musunungurwe, mazvinzwa? Amen, amen. Ndikati amen munoti chii? Amen. Haleluya. Haleluya. Ega munodairawo kuti amen. Kana zvamuri kunzwa kabanga munotasanurwa naJesu. Jesu airapa aitasanura wakaoma mutezo. Haleluya. Aiwa tinotenda. Ameno kuti mukomana watamirira anosvika here. Tingopedza kutaura naye tiende pane zvidiki zvativangonzwa kwaari. Zvizhinji tazvinzwa hedu takurukura. Tinoda kugara kwakanaka. Handiti amai?